uni mwana wakaningu anorapa zvineiwo mari kanengu oyorapa vana kanengu. Vazukuru makauya panapa dada sekuru kaneka ndizvo masvika panapa takaona kuti isusu zvakakodzera kuti mupinde pagrass tione dambudziko rokunetsa mudzinza uyo akatanga kuuya pano mukomana nemudhara ndakatsanangura ndititi no hazvigone kuti nditange basa ndikuda vanhu avo zvikanzi vanhu vanoramba ndakati right ndakuchipisa mushonga goback senda kuti vanhu vavo vauye zvechokwadi vakabva masvika makapinda pagrass mapinda pagrass mudhara uyo unonzanzira kumuzukuru kadhiriwiri kadhiriwiri akasvika panapa nezuva akapinda mudare muno sezvakaita atina akati anosekuru andikuendera mberi inini mandibata ndine zvinhu zvangu zvandinazvo zvandisingagoni kutsanangura initati iwo vatsanangura nemuromo wow handitika nhasi uno muzukuru wewo kunongedzerwa ukataura wega pamudare masekuru kana sekuru isunhawo yedu isu datibude pamidhiya kuitira kuti mangwana pasava munhu anozoramba wazvipira iwa ndizvo right muzukuru kadhiriwire ndoda kuti utsanangure zvinhu zvaunazvo zviri kukonzera matambudziko kumhuri yako sononguva kutsanangura kumusha ndekupi ndomusha kwako sabhuku wamo ndiani mambo chifani tozova nechichanga nechitamukutaura nechivhenda right tsanangura tinze musukuru ndizvo zvandanga kuti pane taurisa nyoka wanzwa nani nyoka ndiana nayo ndiyo nyoka yacho ni mwese wenanikire webere taurisai mwese webere ndiwani mwese webere ndangandango ndiwani ndingati ndiwangu nokuti konyoka ndiyangu nokuti pari pamba zvinhu zvimakazvitora mutiti muda kushandisa chii nyoka iyi kwandaloja ukaita se kwandaloja ipo pamba ndipo ndofungira ndipo muridzi weimba ane nyoka nokuti ini ndinoona chi ndakaona pikicha yacho muzukuru hatidi zvinhu zvekuti titenderedze iwewe nizorokwaya muno mudare uchitaura nemumongo wega uchinditinise kuri nini ndizvinhu zvangu ndimwisi webere ndine nyoka yangu irikumba asi nyoka iyi initi pamwe chete nemadzimai vari kubulawayo ati zvakataura muno mudare muno nokuti ndaiona yava kurara namai payapa ndikafungira kuti pamwe ndiyo akaitora wakaimota komuswebera akatora ndiani muswebera handitakaita tichiti mbana chitando muzukuru uyo mwana uyo ari pakona uyo anozasi rake rizi tsanangura dambudziko rakauya panapa dambudziko randinaro nderekuti mhuri yose iyi kukangoshayika munhu ndini ndauraya kukangoshayika munhu ndini ndauraya ndakaita bika doro ndichinda kunopira mudzimu so ivo ndobva vati pane zvinhu zvandakaita zvakashata ndini ndinouraya vanhu so pane mari ndakawanda ko nhasi uno mhosva iri kubata ani nani nhasi iri kubata ava muzukuru ari kukonzera nekufa mumusha nekuda kwemishonga yawakatora ndiani kufa kumusha handizivi kwemishonga mishonga iyoyo haikuuraya munhu handina kumbouraya ko kumakuva maitsvagei kumakuva haasiri makuva ekwedu komainenge ndaenda makaenda nguva dzipi taenda masikati muzukuru isu hati zvinotora shumba yangu iriupi zvida kudzoka futi paya pasteji paya isu zvatinoita tinongoita zvinhu zvinofambidzana nenguva takukupa tsvimbo kunyatsa kutsanangura zvakanaka
because iwe ukapinda muno kudata kubata utakuda kunitenderedza ndo asingadi izvozvo tsanangura zvisere chazvo takaenda makusini street ine mudzimai wangu chinoita chikuguwa kumainiti wanga uyo akarogwa nemota vakati toda kunogadziriswa kusei inini iwewe pamakatora mushonga uyu uyo anoshanda kuSouth Africa ukatora mushonga ukatumira zvinhu kuti zviende kuSouth Africa kuti pamari yako zvisabatirire mwango zviitirei ndakaita sei pamushonga wakatora iwewe neMuswe muchiti zviende kuSouth Africa uyo anoshanda kuSouth Africa vanovhara mari yake kuti isabude chii chikakonzeresa zvinhu izvozvo vaenda kuSouth Africa kuti vanovhara mari yani imufi no imimi Muswe wenyu weBere makautsvagira iri nawo yenyu mbanaida kutsvaga mari kati ndaona mari ndikangoita kuti ndiwanewo mari asi hazina kuzoenda kuSouth Africa uri kupi Muswe wacho uripo pamba anguchengeta pakochengeta Muswe vanisa zvizere kuti Muswe weBere vanga vasingazwi ndaitofunga kuti Muswe uyu ndewani Muswe weBere ndewani ndiwangu nokuti Muswe weBere ndewani ndiwangu wakauya sei pamba mari wakauya sei pamba wakauya pamba mfana akati ndirida mfana upi mwana wangu anonzi ani anonzi Mthokozi kati haiwa saka tikaenda tikanogadzirisa akauya muri kujamba baba mira akasati apa timbovabvunza mwana wenyu akauya kwamuri akati baba da kutsvaka mari tauchitanga ipapo saka tikanotsvaka tikatora Muswe mirai makanotsvaka kupi kumalokishini kumakwekwe kung'anga kung'anga makasvika pang'anga mukati muri kuda chii tikasvika kung'anga tikati mwana anoti akaona mari saka tikumbirawo kuti iite se mumufurire igoro ripiro katova kuti alright but tokupai izvi handiti kana ada kuti uwe modzouya nawo topa vana malai kose mune chisikarudzi chebere chechikadzi uchichengeteriwe pandaingoti chinhu chisingashaya mirai sekuru mirai tinyatsodzika naye mamukata pamberi apo ndobva mapiwa Muswe weBere kung'anga ndibva zvanzi chii kadzi kana wauda kuti uinde nawo ka akangosunga so ndina vana malaicha vangangotora kana wauda kuti tiuende saka inisengo tingamaningogara ndinangozotora chimuse chiya kuti chiinde konya yekumakuva nemudzimai amamda kutsanangura kuti takaenda nemukadzi nyaya yekumakuva wakasheka swari wangu saka anonzi iwo mudzimai wangu vatete handiti vanhu vaya vakasimuka kanzi toda kunotsvaga n'anga kuti igadzire kuvai kuti mwana aurawa nei tikaenda ini nemudzimai wangu namai wacho nen'anga iyo saka mwana angafa ndewani mwana wanzvanzi yomukadzi wangu tikaenda tese payapa kwataenda payapa munhu akasvika akagadzira akapfeka micheka nake akarara akadari handiti kurara akadai abva payapa akadzi ngazvidzokere kupi pano munhu akaita sei akafuna mwana tikabva tadzokera kumba futi ipapo ndapota ndaramba mbija anokadzi auya makatobvuma saka iwewe mushonga yakatora kaimwise yeBere kandeikukonzeresa nechisikarudzi chechikadzi chebere ndozvikukonzeresa kumusha mirai ataure chose kuti chisikarudzi chakauya sei mushonga Muswe weBere makaenda muchinoda kuti miti paitike mari zvamasara ko chisikarudzi chechikadzi chisikarudzi chimushonga chamakapiwa chisikarudzi chebere ichi chibwise ichi nechichachi ndecheichocho handizvi kuti ndechechikadzi kana ichecho ndechei mai vachiti chimushonga ichi kana auda kunotora mari yacho ka anotanga apisira antanga apisinga apisirawo nanikira aipisira sei
kupisika kupisika. kotama kumashiro wetanga matishu zvezvi achinotora mari kupi haana kuzotora mari yacho azondotora mari kupi South Africa ndofunga pano murungu aiva nemari handiti akati ndaona mari apo saka ndingatora sei munhu wamuri kuti eri pazvinhu zvese zvimi baba amupo emirai pamuswebere mwana wenyu handiti pamari pachinhu chiri kutaura sekuri mudzimai wenyu ndizvozvo imimi hapana chamakabata sababa chandabata muisi webere chacho aiwa mati ndiwe mwana wenyu mwana wangu achiti chinditsvagirai kuti ndiwane mari kuyangu mangu yako ndaiperekedza mudzimai ndiwangu ko chokupisika chebere chisikadzi chechikadzi chimaishandisa chirudzi maita zvokuita sei chisikadzi chechikadzi chebere chindechebasa tangochitora ndikauya nacho kumu kuti chite basa rei chite basa rei mfana yaiti kana munhu wataenda kanzi kana akuinda kunotora mari iya anoenda nechimusi chebere chiya nechisikadzi chiya munoita sei mbosunga zvamaita zvabatati makashiro zvamungaudza neng'ana papa handina kudziona wamboti kupisika muzikutora zvakanaka kupisira munoita sei unofugamira fugama muzukuru fugama zvanoita mupai mukana fugama chida kunyatsa kuona mushemushi bcause iwo hauna mhosva ka ndezvemukadzi ndezvemwana ngotoratidza zvavaita chinoita sei zvamaita zvacho hatina kuzofugama asi zvamaita nen'anga nonhanikira kufugama kaubuda kananikira utsuya wakangodari ndizvo izvi zvitete marezo yasei hapana mari yasei mari yacho handizimvana kuya kuti aizofambisa sei aiwa nganga yakati inoya sei mari akongondipa saka iyo muzukuru iyo ndomunhu kunyimba aiwa mira nezilokaya munhu wega sei vanhu vakauya kuona makamera anenge vakutya iye akauya ega maizvizetakaya munhu nezvega akapinda munhu mudhiani ndini wakati kudizva wakataura nemumu wako nezuro taingotaura nenyoka inyoka chindiani tikati inyoka yes nyoka yacho handisi kuiona asi ndaiona patv ndiani nyoka nyoka ini ndikati nyoka handinyatsi kuizvisi ikatikupe tsvimbo yokuda kukudzokorodza kutonza ndambokudzokorodza akupa tsvimbo ozokunetsa ndati muridze nyoka ndiani yambani kutanzi kotsi mnene musimukakamera yambani kutanzi wote ndiyangu haisi yanga tikupe tsvimbo yambani ngo yani chaizo pakatanga kwamuda munhu ndati nyoka ndiani ndio muridzi weimba torai tsvimbo tata bwino muridzi wenyoka mbani ndini muswebere mbani swebere ndiwangu chisikadzi chabere nchani sikarudzi chacho ndechani ndechangu waida chitataniwe zvinoshandei zvinhu zvakuzvi kutano utatama nefungwa dzangu zvese zvotsvaga mari kuchani waita awakushema chani wakushema chimanje handiwainipikisa sei uchita zvinhu zvemanga muzukuru aiwa sori ndakanganisa usaudauni nzvenga aiwa ikudzimba zvimboka tinombokukumbirirai kuti musaite zve varipedzera vakuti tuka futi kuti hanzi saka iwewe muzukuru wekuda manofungwa dzangu aiwa chitanga kutaura mushemushe manje ukabata tsvimbo iyo tiudze tinyoka inoita basa rei chisikadzi chebere chechikadzi chinoita basa rei muswebere waita basa rei sei wakauraya vanhu nekuda kwemishonga waizvo nekushandisa kwawaita mwana wekuti mhosva dziende kwaari achidzi ari kuuraya vanhu taura mushemushe wakabata tsvimbo hatichakubvunze zvinezvi taura mushemushe ini muiswebere ndiwangu waita basa rei taiti mufana tsvake mari tiwanembawo mari kosei wakapa mhepo mumwana uyo kuti kana akafamba isa zvinongedza kuti muroi
mwana wekuti uchinzi muroi vaitaura ndisipi vataura kuti kunyoka ende basa re nyoka ndangoiona patv mudzi wenyoka ndiani ndiyangu nokuti iri pamba pangu ndikumbira kuti ininiwo ndichisvika ndiiona uitore uyenai kuno mune musobere NeSikarudzi ndizvo zvandokumbira nokuti kana mandipa kuti isvike ioneke chikumbira regero mwana wako ndikumbira rugiro mukumbire kumbira rugiro rwei vatotikukumbira pfarero kumbira pfarero rwegero rwechi ranowa yona namuchira wapfenza namuchira wanakudze wapere pasambiri napasirayo kana ataura mutudziwo hanzi chi ndokumbirawo ruregerero ndine mwiso yevere amajechichi usikarudze asi chikutaura chisirikarudzi ndimi ZveBere lapere icho change ndinganzini ndichinotsvaka mari chisirikarudzi munhu aida mari saka apa mari chunaira apo muzuru handina kana sei sekuru ndokumbirawo kuti nditaure naye nezvinda muchitiudza zvavanenge vataura kotsiya memari bhunyu lapere nani kwangu lishumisana mutukana wova chikuru akuni mutukana zvito zvoitwa ngai hai dasala rinalo asi bhunyu ndichimuchiri nesinoyambisa zvisizvona pepa vakoreriwa nevana muchira hai chimuchira china bhunyu chinova chimwise chisaizi chakadari ndiro bhunu racho kwalisilone apetizozonotendisa mutu zvisizvona vana muchira wapera chitukuzo tindilifazi kana ndichachisadza kana ndichachinatidzivi wachitenga mari icho ndinovhiri mapuka 300 rand nyoka makaitora mushongo wenyoka wakatora mushongo wenyoka iwe tavachokwadi wakwaya nani nyoka nyoka kamwe zvandaifamba ndichienda kumapostoro kana wauya uri mushonga handizivi wakapuwa nani kumapostoro kwacho mapostoro ngamboenda pano mumwe asura nezita zvako vanhazi inoshandiro iko toitaura nei nditukunga mafuta saka zvinhu izvi iwe wairegedza kuita sei boziona mhuri yese ikufa nokuda kwezvinhu izvozvo zvinhu izvozvo zvokuuraya mhuri saka uregedza kuita sei kumhuri yako yauya naye nhasi ndikumbira rugero pamhuri dzese taura nawo nechivhenda muchiurirana ndikumbira pfarero kavatovodza zvanamusi zvanamusi pedzi haikona zvanamusi fedzi kana ndikuyangu ridove richimbe rirorugisa zvinhu ndikumbira pfarero ndikumbira pfarero unoziva zvinoitika ati ndokumbira ruregero zvanhasi zvokuti mangwana panoregererwa aiwa ndikumbira ruregero kuti nyange tikasvika tikagara kumba toregera zvine tuzvida panapa kaisi mai kuzvidaka panapa zvinhu zviudiwa nasekuru panapa zviuya pezvipitwa kana ndawana mari ndouya munhu wasuti zvikudawana mari isusu tozvida mangwana tozvida mangwana zvinhu zvacho handina kana sendi panapa ndoukwire nokuti mhuri yako rupi vana vako hapana mwana ari vari kusouth africa havasi kushanda futi vaudze ndabatiwa munotaura vanofana ona vhidhiyo vaudze tinhenge kudedza zita nevana vako zvezvi kwanditi mune mumwe wacho ndowamaenda naye ndowamakanotora naye mushonga musi webere ani mwana anga asipo yanga iri ini namani kwepa kutanga mboti zvondikana nemwana mwana hana kuuya iyayo nitsotsi taura nechivhenda waudze vana vava vari kunze avatauri chivhenda ndimi kubhulawayo hazi ndere ndinovhenda asi muudze nechindere kuti uchidedzasa nhengi nechindere ndabate mudare masekukadini nezita asi mavanzwa baba vachiti takaenda nemwana kunotora musi webere mavanzwa mwana anga asi mirai mavanzwa here baba pekutanga vachiti takaenda nemwana ive hama dzachipindureka hamuna kuvanzwa vachitaura kana tatadza kunzwisisa vati ndaenda nemukadzi wangu kuyotora musi wamwana
vachitorera mwana wavo tadzidzira mwana chirana ndeuudza nawo ndabatiwa masimukanengo simbanjiwe lapa so msika wena simba wempisi alo musiri mpisi lenyoka sebanjwe inyoka engilala musilo wempisela uthatha ngisithi ngithathele umthokozisi sembanjiwe ngawo umsila wempisi loyo ngithinga uthatha ngithathele umthokozisi sembanjiwe ngawo but icho wadiri kuti aitorera mwana akatiudza izvozvo achitorera mwana wako kuti awane mari kuvaverungu kusouth africa totambura iwe ndakumanikidzere kuti uvhuma aiwa akuna kundimanikidza uvhuma nemwoyo wako wese pane pamanikidzwa kana kumbonyikidzwa ndovhuma nemwoyo wangu chikumbira mukomana weruregerero nepamwe chete nemhuri yako tikumbira ambaika zvivenda alright tikumbira farelo nothe ngarurukiseni zvitu tidzure nganzira yavudzi tikudzura tikufana nakale nakale tikumbira farelo nobidzira farelo wevorine vamwe vothe ndikunokumbira farelo kumbira farelo karushaka rwazvo nothe usava nemunhu dzula chiri ende farelo atiri noumberi wene pane atenda nothe isina rinonovange konzori aninguriumbira farelo atini kutenda kafarelo nekoita nditakaneze then zvive sazvezvo sai mukoma muri pakuona ndima inzi mamukura yavanhu tiudzei zvakatanga ri ndiri kufa mugore rekumusha kwenyu zvakare kare izvo vanhu vakafara negore ripi hamuchazii ekhazi matombera vatontusainepo ndikuma 2006 or 2004 utomawo ndibva vafamba havana kufamba tatichifungidzira maybe nemi ndimumwe wacho nekuti kufungidzira kuti uya unoita mari maybe ndiye anouraya vamwe saka iwe uri kuti havo mari kushanda basa remaoko saka ndikuita mari kwauri kuti kunzi uri kuuraya vamwe mari yacho inongonyangarika apa uri uchinzi futi apa uri kusenza nemaoko mari obata mbichana yobva yanyangarika yanyangarika wabva wasonzi ndiwe futi uri kuuraya vanhu ndobva wazotirika ndiende kwasekuru kanini ndakafamba nganga more than 100 so ndongoti thanks my brother in law ndiye akanditumira link yeSly Media ndobva ndaona madzisekuru ose namadzimbuya so ndobva ndaselecta 5 pa5 iyoyo handipotauri mazita yanga iri vakadzi vaviri varume vatatu so wokutanga yanga iri sekuru Kanengo then from there ndikaenda pane nokuti ndinogara kusouth pane umwe murume vhenda ndobva atoshopera kushopera kwacho ndobva ati ai vakadzi avakansela ndobva kwasara varume vatatu kubva ipapo ndobva ati pavanhu ava munhu achagona kugadzirisa zvinhu zvemhuri yokwenyu akapedza zvinhu zvose ndisekuru Kanengo nokuti ndarineta nokufamba ndakarudza mari dzakawandisa tinogadzirisa zvitinokonewa izvozvi ndinouraya nemakumbo handipfeki shangu ndinoorapa ndichifamba pane vanhu pane umwe akandinunga tsoka wehama handizivi kuti ndiani ende baba vangu vakashayika hanzi ndini ndakauraya bhudhi vangu akanyangarika handizivi kuti akafa ari mupenyu akaita sei handizivi akangoenda setikiti zvakanzi ndiwe hanzi ndinoziva hazvanzi yangu akashayika ndakasara ndiri ndoga so ndinopedza mhuri yose so that's why ndati hainde pamedia nokuti vanhu vachingondiona kuti uyu ndiye anouraya munhu kungangoshayika munhu ndini kwemisi muchimufungiro and ini changu chandinoita zvinhu zvangu usingafambi ndaenda kunjelele ndikandokumbira
bondivhurira mazhira angu asi ndati mazuva ndikaenda uko zhara yacho unongobuya times 10 apa tavabata kamadhara nhasa ndokupi muzukuru pindura ka pamhosva dzako idzi handiri kunzwa chaizvo wamukumbira regere muzukuru ndakumbira regere kumwana basi mwana kako ndikumbira regere chigadzika tsvimbo yako muri kuona here kuti ari kurwadzikana mwana ndiri kuzviona chaizvo munoti kungoti niniwo ndave ndichinguva chigere asi ndisingaoni kuti zvinhu zvacho zvikufamba sei ndikumbira regere kwaari chaizvo saka aikonzesa matambudziko ese andiyani kuda kumushongo yakatorewo akonzeresa matambudziko ngoti kuchifiwa ndamubvunza aikonzesa matambudziko ndiani nokonzera matambudziko kuvhara ndini yapinda zvanaka ofuti tsvimbo ndini ave unomubvunzirisira ndangonzwira mukoma avatsitsa zvinoziva kuti kune mhuri dzakawanda dziri kusangana dambudziko rekuti munhu anenge achishanda 24 hours kumusha kofiwa honzi ndiwe handitiwa zvona pasina kana chauri kukanganisa nebvunzo 1 munoita sei nini yokupomera munhu mhosva mhosva asina kuita makawanda munoshandisa mushongo rudzi ndamboza mushongo munoita zvokuita sei bosi takambonza rumbi tose tamwaya mushonga tomwaya mhepo kuti kana vanhu vakafamba nonzi ipapakura handizivi ambotaura kuti anoomberera munoita zvokuita sei kuomberera mhepo kuti kana munhu akafamba anenge aita zvinhu zvirobvo nonzi uyu ndiaita zvizvo uraya munhu chokwadi chaizvo handizivi pakunouraya munhu kuti zvofamba ngati pamishonga yako iyoyo mishonga ini chaizvo mishonga iyo ungaitora sei mishonga ndaiti ndiri kudawo kuti mwanangu mazukuru kutanga iri kumbata aisi kumbata kutanga handizivi vamwe kana pakatombata fanika inini ndotova tete ndakaroorwa ndiri kutobva pandakaroorwa ndautonzwa kuti vedzinza vari kuenda kuti vakadanwa nemukomana uyu handisati ndaenda pavarume vangu vachiti kune munhu akabatwa pagrasi pamakapinda muna kwaona yenezuro tavona vamwe takasiona zvakasiyana siyana tine vamwe vanhu futi vanhu vaita nezovabhadhara kuti vafanira kuti auye futi vamukasiya ari pakati pavavo ari kudungu apa vanhu takaona zvinhu zvakasiyana anokwanisa sei kuya panapa ari pakati mukomana wavo mukoma wangu ari kumusha anokwanisa kuya sei handizivi kuti angakwanisa kuya sei asi tichitaurira aifanirwa auya saka mudzimai wako saka iwo ukasumuka panapa nhasi kuenda kubedbridge kubedbridge ungari nechekupi kubedbridge kwasiyoka makato saka ukaenda nhasi unodzoka rini musha wangu uri kubulawayo ko zvinhu zvazviri kupi zvinhu zviri kupi zviri kubulawayo ndaiti ndichiyaka musha paya zviri kubulawayo kubedbridge ugara kupi iwe sofa kubulawayo saka ukaenda kubulawayo unodzoka rini ndikaenda kubulawayo mari ndiyo chandinetsa mari munoita plani mari inondirinza kana ipapa ndichiuya notonga nemari yechikwereti mazukuru because basa randaita handisati ndapuuda zvinhu zvouro izvi haana mari yebhasa kuti aenda zvinhu zvako zviye pana kuti zvipise mari handina hanzi mari haana muzukuru ndokuuraya vanhu kunze kana ndashanda ndikapedza basa rangu tuda zuva cheche kuti zvinhu zvezvinhu zviye pana muswebere nenyoka yacho tozvida panapa unofanirwa kutaura nevanhu vake ndinokumutuma pana munhu wandakatuma ndiri kunotora zvinhu zvakaipa mazukuru tete
aiwa ini handingatori mari dzavari sekuru nyaya iri pano apa ndeyekuti dzandakabhadhara mari kubva kumashure kutanga ipapa kusvika kumakuva ndipo vachabhadhara mari dzose ichibuda pamedia. Right. Mzukuru, ndikuda zvinhu panapa. Ndiri kuita sekuru. Mari yokufamba ndii. Kwavari padhuze nemi vakangonyarare vada kuzotara vapanzi. Baba, asi kana ndishona. Zvake. Ane zvake. Hayi, zvinomutika moyo zvake. Sechida vanotaura same WhatsApp group. Oh, hatidi vanozotaura panze kakuti ndosaka manaenda akangonyarara. Munomutoda kuti vanhu vasununguke munovaitise. Mumwe wangu. Kusununguka zvakanaka munhu achitaura kuti inini ndikupomerwa mhosva dzakati dzakati kana kuti ini zviri kutaura kuti panapa handisi kuirana nazvo. Ndosaka hama yenyu yati ngatiise pamedia. Kunze basa kana ndikashanda ka. Aiwa nazo zvimangwana ka. Ndoti mangwana ndozvizoro kufamba. Nokusura mangwana chi? Mangwana. Chipiri. Because chipiri oenda, chitatu odzoka. Mese muri pano. Muswebere ninyoka yacho, but nyoka ida kunyengetedzewa man tokuitoronza. Muswebere ukumbire weya nazvo nemishonga yako yese nazvo topisa. NeSikarudzi chebere ichi, chichukadzi ichi. Ya, ichi anotova pachena icho. Nyoka ndiyo inondikanganisa. Saka toda kuti zviwe zvinhu. Saka zviri mazvinayari nyoka yacho. Muzukuru. Ndanaudza nasekuru zvingariri panapa. Tichataura panze kuti ayo ndira date manje panapa ndaida date. Mari ndiyo neti zvamakataura kuti kuswera mangwana zvinofanirwa kuuya pano chitatu dzokeri shure nokuti pane makamera ndakaona anofamba pamba pangu nezvinhu zvamunonditumira zvakawandisa. Chitatu zviwe panapa. Mangwana chipiri oenda kana ukaenda nhasi zvisumuka but aende gatashokene ngadzachana mbozanza kuti makuti satuzi dzedu dzenda uko mfanira newe muzukuru ndomba tsvimbo yanenda naye tsvimbo yakabata nena tsvimbo iyo airasa aipise bo mari yokudzoka sekuru nokuini imari yoenda nekudzoka kuenda kumba kuenda kumba ndofunga $15 from to Blower. Right, ini mzoda kupa $30. Iwewe muno ida kupenda besa mari yangu mudare muno ndikukupa $30 kuti iwe uende udzoke nezvinhu zvangu pano. Ndinofanira kuzvipisa zvasa zvako zvazvangu inini. Handitika. Nyoka ndikuita papi? Sikarudzi chebere ndikuita papi? Muswebere ndikuita papi? Muswebere? Sikadzi. Handitika. Nemishonga yako yese uya nayo panapa. Chitatu. Saka kupa $30 mari chikabva nisukuba uzaona na basa. $30 iyi. Ichaibhadhara sei? Atizotaura na tapisa. Because mari. All right. Okay. Saka pazvinhu zvese zvamakatora izvi kuti mite mari haina kuuya. Handina kana sendi chai. Wakazombodzokera kunganga yekuti kosha mari. Pini chai. Kutoa munhu anotambura ndichiona nemasokisi akabvaruka. But wakazombodzokera kunganga yacho kunoti shamari watipedzewo. Mari yangu yakawakatibhadhara. Makabhadhara mari kunganga. 300 rand. Wakati kudzokera kuti 300 yande. Hapana chiripo chakashanda. Saka wakachiri wakazvichengetere manje. Ndakuchengeta ndikati zvina zvishandi. Ndakarengera kuti wakari kuzvirasa. Handina kunzoita funga dzakawanda. Ndingazvi kuti zvinondipa. Muswe utori mumba izvi kutora kuno. Ndo chiri mumba ndo. Chiri padhuze. Chisikadzi chinogara pai. Chiri padhuze ichi. Muiseyo. Muise chaizvo. Hauripo chai. Pai. Tangoisa muchikadbook. Hachishandi. Samunopiwa zvinoshanda. Ndichifunga kuti hachishandi chinhu chiyai. Muda zvinoshanda ere. Saka izvo tikauti kupe chikwambo mwana ndochitambira uchichi kuti wane mari ndinacho kapana ndikupa. Chikwamba ndichidi. Kana neyo Muswe nanikiri. Tangonanikira ndipari nezvinhu zvakadaro.
chokwadi chokwadi pesa wagara nacho sei wewe? ndaiti achishanda ini ndoita basa rangu kuzvitsvagira handi munoona kana maoko awo munoona kuti masoksi akaboka sei apa semunahangana Muswe azvishandi kwandiri zviya hapana chakashata ekasa wakadi kunodzosera ndikuona mubvunzo wako kuti musadzosera unodzosera haana kuzoita pfungwa idzidzo unoziva kuti gushe rebere rakaiperereka nochikafu mari gushe rebere mvere yacho inozodeka marudzi ahoye chinanikire uitsotso zvakaita fanika zvapera zvakouenda mari ndikukupa inini ndikunonda zvinhu zvakouye nazvo saka payapa pani tumunitesherese mira abvunzi bvunzai payapa nyoka yacho ndiyo ndisinganasi kuziva kuti ndinoiona ndangoionera pativi ndati unonotora nyoka yakouya nayo panapo chete chakuudza matora unoitaunza nemwise matora nechachine chakuudza kuuya nazvo soso pakutora nyoka unotanga waiombera waikumbirira semakumbira wakairi pakutanga uya nayo pakutora mwiso wako unokumbira sematora pakuti pakutanga uya nazvo chisikarudzi icho uchitora futi zvakare uya nazvo zvese pana topedza topisi zvangobatana nechimwe inoto zvakuya nazvo panapo pananga tiri mubvunza zuva ikava chizvibvumira ivo wega ndivo vanotoziva vanosvika vachiombera madhauriro avamakaita vanosombera vatora zvinhu zvavo asi tsvumbo yokuenda nayoyo manje ngavaende nayo ukuenda nayo tsvumbo noenda nayo modzoka nayo kudzoka nayo tapedzerana watichi ndikati ndiri kuunza chaizvo zvakanaka saka pfumbo buda nayo sekuru isu todzokera kakumba kudzoka muona kudzokera but zvinhu zvacho zvinozoya semusazozviona muchadzokera napakuya kwavo muenda navo endotova muroora sveko wevamwe vanhu izvi kuti ndisangane wenda kosangana nechivumhu samuna makuzoita se imene chama vanodzoka netsvimbo yavo zvindati zvive panapa ka toita sei ende basa zatapedza chichiendera mberi nebasa renyu namwana wasara futi ita nemuzukuru Sly Media TV, building bridges.